Zviri sei muri yeZimbabwe, ndini wenyu Sanuka. Ndadzoka zvakare neimwe episode ndina mukoma Desafire mu Behind the Music with Sanuka. Mukoma Desafire muri sei? Ndinofara koma muri sei? Aiwa, ine ndafara zvakare kuti wapindira. Ndofunga ndakambotaura panhare kuti tine kaurongwa kandichada kuti ndizokuinvite kuti muzomboita a conversation neni muri yeZimbabwe ichikuonai. Saka nhasi manje ndafara kuti mapinda mauya. So ndingada kuziva kuti Desafire ndiani? Anoita Desafire is Delight Wedzera Chidomo. Wedzera Chidomo? Yes, ndobudana pagutu apa. Papa gutu ndo pamunobva. Pagutu apa. Alright. Wedzera Chidomo. Okay, ayo. Ndaza Chidomo. Ayo ndababata. Ayo isene mandiboy anobekangano. Andibekangano. But ayo ndafara chose. So ndudze ipa nauye music iyi. Makatanga rini nauye music iyi? Music ndakatanga 2014. 2014. Yeah. Saka apa pamuri kuti makatanga 2014 kutotanga kupinda mu studio here kuno recorda kana kuti ndo pamakatanga kuroswa zvichida pamwe makaita zvekuroswa? Yeah, 2014 ndakatanga kupinda mu studio. Yeah. Maiko kwagutu kunomwe muchinda inzi Conman. Conman, yeah. Tanga song yang first song ya. Okay, saka ndo kwamakatotanga kutorekodwa. But makanga madiscovery ni kuti mune chipo? Chipo ndakatochitanga kushona nditori kuchechi ndo pandaimba kumakwaya. Saka ndo pandakaona kuti ndaitoti ndikarwa kwaya ka ndombobva ndombenda pa side like ndanga kumboimba in the song ndaimba mazoe ndikatoimba ndaitosekwa ne team but ndakaona kuti payane vamwe zonisupport aiwa diza makabata maizia. Alright. Aiwa, chinhu chakanaka chose kuti muri yeZimbabwe igoziva kuti makatanga sei parwendo rwenyu pamunyaya dzemusic idzi. But ndingada kuziva kuti akakuinspire panhau dzekuimba ndiani, like maartist emaiti kana zvichida mukateerera maingonzwa kuti uyu anondigonera ndofana kuimbawo ndichiita sezvizvi. Vanokuinspire ndevapi kana kuti vakakuinspire in your journey of music? Yeah, wokutanga ndi Terminator. Terminator ndamuziva. Terminator ndobva kwauya Blood, okay. Ndinombonzwa muchidzowa pamasongs enyu. Ati kuti mwari wangu uzopoka voice kwenzi. Pomwe zoramba nangongubuditsa kwemukadzi but nechida kutodzowa uzoti vanhu vati yes azizobudi azo. Ndinopanzwisisa but ndofunga mwari wakatotipa mavoice akasiyana for a reason. Saka imimi renyu munenge muchitorishandisa in your lane and ndo zvinenge zvakatonaka izvozvo. Ndokuti pange pane musiyano. Hamuzvibude. Alright. So ndingada kuziva zvangu nemuri yeZimbabwe kuti mabig artist amungada kushandawo nawo amunoti uyu ndikashanda nayo aiwa tinobura hit song chaizvo muZimbabwe ndevapi? Papo pachiri kuti netsei nekuti inini type yangu yemusic yangu. Okay. Andisati ndawana gospel reggae artist wandoti uyu ndinoda anoimba maimbira ndinoda kuita. Okay. Ndinopinda ne pattern yani yenyu yangu ya. But mukati maybe pamacollab ngada kusanganiswa nanhingi ndingakuudza kuti ndo zvandandichitorevera manje kuti wamungada kushandidzana naye wamunoti uyu anokuitirai zvakanaka uyezve ndikangoita kolabo naye aiwa tinobuditsa chitsvuku. Aiwa, ipapo ndikupanza. Pari zvino wangu ndingangotaura wangu nchiti maybe ndikasangana naRaskeleb. Aiwa, Raskeleb anogona zvo. Alright. Ndiyega mungatotiko Winged. Ndafunga kuti muchabva mangotanga nekuti Winged kana kuti Ja Praise. Utangi nekumusoro unobva nekuzasi. Aukatangi nekumusoro. Ukatanga kumusoro unokasira kudona. So unotanga nepasi zvine level. Okay. Ayo kungoti hatisi kuda kuita hedu argument because mumwe munhu anobva ati Raskeleb naWinged aiwa vari pasame level but zvisinei hazvo toda kuziva about you ma-struggles amunosangana nawo sevaimbi ma-upcoming artists ndeapi amunoti pane ma-challenges atinosangana nawo ndezvipi zvamunosangana nazvo imimi? Ma-challenge akati wandei kuti pamwe pacho iwo unogona kubuditsa song uchiibuditsa munhu anokudza kuti maimbira waita aya asi good apa unongochiti waisa effort yese kuti apapa
ihiti unenge wakatoperera uchiti apa ndarova chaizvo. Ndo vanokudza kuti chibaba makanyanya, asi vamwe vese vanenge kuti chibaba pulai masoko. So imimi, how do you counter that? Vanhu vataura zvinhu zviri negative zvekuti zvinogona kudemotivate saartist kudaro, munozvigamuchira sei, munoita sei just to counter that? Aiwa, izvo chijairira izvi kubva tiri vadiki totoziva takatowana sangana machallenge akawanda, saka tinotozviziva kuti hapana nzira yekuti inenge ichingwa straight, unotosangana nemukwidza so ndo pandingoti nini kuramba ndakashinga ndinongoramba ndakashinga one day it's one day zvinoita chete. And that would bring me to this question now yekuti alright, hardships mataura kuti obvious unofanira kuti ungoramba wakatongotsunga wakashinga apa ndi wasvika. Okay, angava manzwi api amungadawo kuudza kune upcoming artist out there vanenge vachida kupindawo mufield yemusic kudai, so manzwi ekukurudzira amungada kuvapa ndeyekuti kudii? chandinoona nchekuti kungovaudza nchekuti kana ukava artist usawanza pride. Exactly. Kuziwanza pride zvinhu zvako zvese zvaenda musango, iva munhu wevanhu ende ukatongoita pride chete uchadzidzisiki, producer achakuudzi. So chandongoda kungoti team riri kuuya kubvisa pride ndo chigai. Exactly. Ukawana munhu anokudza kuti gadzirisa apa usapikisa icho kwacho chingogona kuti okay sharp sekunani kuti sharp worega usiteedzera abva not kuti aripo kuti azviti chibaba azviti so ndo zvandoda kungokurudzira angu kuna upcoming ari kuuyawo. Ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kuzwa manzwi makukutu atiri kuudzwa naMukoma Dedza Fire, but ndichada kubva ndangobvunza a question yekuti pane zviri mupipeline here zvamuri kutigadzirira, ringava gore rino kana next year? Pane EP here, pane album here, pane masongs amuri kushanda, pane amuri kuita here pari zvino ekuti tinokwanisa kutarisira? Yes, pane EP riri kuuya manje ratinogadzirira rine 3 songs. Okay, so atikupi date okay nokuti tata kutoda kutobvunza kuti riri kuuya rini date atikupi, but riri munzira. Okay, rinouya chete. Saka panenge pane ma-collaborations here pa-EP kana kuti anenge angori ma-songs amakangoita muri mega? Pari zvino handisati ndakwanisa kuita, hamusati mada kudisclose zvizhinji panhau ye-EP because so far DJ producer vangu vari kutomabika-bika. Okay, vasara one. Okay, kuti ndichange ndinani ipapo kana ndawana someone ndichazvinzira bika pakuzipakura papo. Okay, ko mungandiudzawo zvakare ma-social handles enyu kuti paFacebook munowanikwa papi? Mune Facebook page here? Vanhu vachida music yenyu vanoiwana kukupi? Yes, Facebook iripo, Dedza Fire page. Itaurai muchinonokera vanhu vaikepte zvakakwana chaizvo. Dedza Fire. Dedza Fire. Dedza Fire. Mapage rakangonzi Dedza Fire. Kumwe kwacho Dedza Fire official. Okay, kunenge kwako YouTube hero? YouTube. Aiwa, pakanaka chose. So muri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira Mukoma Dedza Fire vachitaura kuti aripo ma-social handles pekuti munokwanisa kuona music yawo, pangava pari paYouTube, pangava pari paSpotify zvakare. Munongosearcha kuti Dedza Fire mobva mangopinda mongonzwawo ma-songs zvavari kuita. Vanoimba gospel, and gospel chinhu chakanaka chekuti chinowakurudza faith yenyu. Saka please go and support, mongofollowa Mukoma Dedza Fire kuFacebook nekuti we need your support. And Mukoma Dedza Fire, before I let you go, ndingada kungoziva top 5 yenyu yema-artist enyu emuZimbabwe ndeapi? Top 5 yenyu, zvingava dance, kungava kuhip hop, kungava kupi wamunoti avanokugonera iti chingokuvharisa hedu chirongwa chino? Yes, obvious, chibaba kuna wingidiga. Aiwa chibaba kotera zvako kona ngale. Yes, mauto akaya koya Windy president. Alright, okay. Anondrovera toya kuna Blot amumusiye.
mabhanditi aiwa zviri munzeve aiwa ndinokutendai chose nekuti joina kwamaita and would want you kuti mungorambe makatsika chete mafuta muchingorowa music svika masvika handitika aiwa thanks a lot handitika aiwa zvinoita zvakanaka aiwa muri yeZimbabwe tinokutendai thank you so much and tiri kuuya nezvimwe peace signing out